Muri yeZimbabwe kutaura kwandiri kutoita nemi iko zvino pane building radonha mutown rakakwadza vanhu, umwe atofira pasipoti ipapo ndatosiya one munhu achitonzi afa. Hazvina kumira zvakanaka. Izvi zvaitika pana kona Honai naBank Street. Mota dzangoparadzwa dziri ipapo ibuilding radonha, mota dzangopararawo. Rescue team ratosvika paposition vari kutry kurescue kuti vakwanise kuona kuti vanhu vakuwara vangani vachibvisa vanhu ipapo. Hazvina kumira zvakanaka. Ndo zvinhu zviri kuitika muZimbabwe mahwani chaivo. Unoziva kuti zvinhu zvacho unotoshaya kutadza kunzwisisa kuti zviri kumbonyatsofamba sei chaizvo. Zvinhu zvinongorwadza because umwe munhu anenge abuda achita kuenda kubasa ozongonzwa kuti munhu atodonherwa nebuilding. Umwe anenge ari kungozvifambirawo zvake, umwe asi kuti anoshanda ipapo, pamwe ndokuti anenge achingwafa achishanda ipapo. Zvinhu zvinongorwadza. Asi muri yeZimbabwe tinongoti kune vashaya vacho vafa, aiwa tongoti may their soul rest in peace. Ndo nyaya muri yeZimbabwe ndanayo nhasi, ndakakubatirai nhasi pachannel yenyu yeKurin TV. Kana uchingotanga kusvika panapa first time yako, gara wasubscribe, like, share. Ndoramba ndichidzoka nema updates zvatinenge tichingoita everyday.